pamusoro amene ndine mubvunzo wechitu apa wari kutaura ini ndabvisa mari yedare handisitatengi ndakambouya futi ndikabvisa mari yedare iwo wandaida wangu wasika ipapa handinofanofamba sei amwe vangu vati kana vataura ka vakachiona kuti nyaya yachikamira sei kuti mari ndatobvisa ibvo zvotobva hanzaenza yakureba kuti kana mazvisa mari zvochiitwa sei nyaya yakamira sei ndozvaona ka vakabudisa nyaya inoibudisa mukunzi kati nomukunzi nyaya yangu ndatienda mangoro muroora wangu, saka zviri muroora wangu pane zvikangoitika mumba mavo tatine mangoro akaenda mumba kwake. Saka ndakatuma muzukuru ndanotaura kumuroora tandina mama ndikuda kumboenda kumuroora kumusoko nyama dzangu dzirikurwadza yautore mudziyo yani yako kana ndazodzoka ozouya kuzvivana haana kuuya. Ndakatuma kaviri haana kuuya. Saka pandakazotuma kuti muzukuru vaida kundibatsira nokundirapisa vari pose usingauyi tikakupa mari unoza. Ndikati kuti ndisimuke ndine zvinhu zvemuroora panapa ndikugara ndiri ndege zvinosara zvikabiwa. Ndobva ndatuma futi muzukuru ndichituma enda untaurira muroora kuti handina mai ndikuda kumboenda kumusha ndimbonorapisa vabereki vangu kundisiye zvinhu zvakadai pamba apa pakazonosara dzobani ndakwandozodziwana. Saka muzukuru akapindurwa kuti nyaya yako achiduku haana kupindurwa nemuroora akapindurwa nababa. Saka ini ndauya pano ndizvokuti kumuroora ko nyaya yatakusitana kwachiduku ndeipi ndonyaya ndawira kuna nemuroora wangu pano. muri kuti imimi muri kubvunza muroora mudare ko chaita kuti musangomubvunze henyu kumba kuenda kumba kwacho chii handi muroora wenyu ko chaita kuti musaende kwamangoro chii kunotaura kuti muroora ndaakufamba zvinhu zvako. Aiwa iye nemurume wake akangobva pamba akati ndichamboenda kumba havasi kundisana namurume wake. Saka imimi zvinhu kana akabva achisinganebwirira nemurume amuti here murume wemunhu ini ndoda kubva pamba pane zvinhu zvemukadzi wako wabvise zvinhu zvamukadzi wako bcause mukadzi nemurume ndo ane zvinhu zvavo. Iye vanhu vavo ndikutonedzana navo kwachiningira vacho ndokumai kuti muda kundite sei ini ndikurwara. Saka wangu mwana hatisi kutowirirana hama dzangu dzikamboenda ndasikuitaura nenyaya dzekuti hama yedu ikafira panapa zvinhu zvomusina kugadziri saka tichanesa. Mai mati mimi makati muroora uyo watore zvinhu zvavo uda kufamba iye ari muroora wenyu mai gomuti atore zvinhu zvake zvaazvandotesa mari kuti vausare pano uda kufamba semuroora wenyu. Aiwa ivo vane nyaya dzake. Muroora paanga ari kupamba akamboti ini handigari pamba panapa ndakumboenda kumba kwani kwangu kusvika nyaya dzavo dzadini. Iye nemurume wako vane nyaya tiyezvara noona kwatinenge vane nyaya dzani dzavo hadzina kupera. Inini ndakangozvibira ndikuda kuenda kumusha ndikugara ndiri ndega zvinhu zvake ndoita sei zviri pamba. Makachengeteswa nani nemuroora akati maichengeta izvo zvangu. Aiwa vachienda kutaura kuti maitichengeterewo zvinhu zvani zvedu ichimbiswa kumba kwawo kwawaita. Aiwa vasati vavaka vanhu vari mumaoko mani mangu pana vanenge vakuenda kutaundi vanosiya dzimwe hembe maidini tichengeterei ko dzenyu murusiyana inini aiwa dzangu inini ndainitsvaka kumasavira saka pana kuti ndidzisiye dzake ndadzibudisa handizivi kuti mune zvinhu zvakadini. Mwana wenyu dziri hatori nahembe dziri pamba mwana akabva angotakura dzekuvaenda nazo mwana kubasa. Vanhu vakanga vachikungotanga kuita zvokunda kubasa vangasati vanemba. Muri kuti vakaramba ndiri vanoenda vari kutaudzana. Ndikataura kuti vakaramba nekuti ini handina kuona pakagadzwa kuti ari kurambana. Kurambana chaipo inini handina kuona pakagarwa darani. Aiwa hadzitorwi izvi ini maona kuti hembe dzatifanira kutorwa. Kungoti hembe idzi kana muchiti muroora imimi munhu ari mumusha make kana akazauya kutora hembe dzake dziri mumusha make handiti kana vachadza nemurume wake
Imi chiri kubata yapa chimi. Munongoenda kwamuri kuenda kana dzikabiwa unobvunza imi kana kuti pamba pawo pashekwa zvino. Aiyo kana zvichungoita zviri kuti inini ngadzisare dziri momo. Ndandiri open ndumutara kuti inini ndakuenda anowana. Ndakumboenda asi ndikunora kuti handizi kundodzoka rini. Kana ati mhaisiya dzirimo haipana nyaya. Nini kuri kundinetsa ndechekuti hapana nyaya kana ngoti mhaisiya dziripi dziripo hapana chakadini. nyaya yacho mhai mwana wenyu anenge ari kangokuwanira ini kuti izvino kana muchiona kuti idindoita musha ini dzangu ini nehembe dzosavapo dzemurume dziri paanonzi kana ndindafa kana mudzimai zvonzi chisarudzai zvinhu zvake muchiisa apa zvigowewe mumba kura kuti mune zvimwe zvine zvichisiyiwa imomo pamwe ndezvevanhu vairi zvemurume chii chakapa kuti murume iye zvake obva angotakura obva aenda saka pamwe ndezvaakukupai mhai kuti muti dai uyo achitora zvinhu zvake zvabva pano mutoyantsozva kuti munhu uyo akamukomana wenyu haasi kuda mukadzi kana kuti haachinei naye ndopazosara dzake bedzi. Inini pakutaura kuti mukomana haasi kuda mukadzi handikwanisi kupatawo nokuti data ndamboridini vanhu vachikungonetsana vachitaudzana nyaya dzani dzavo saka tezvara vari kutaudzana nemukwasha wani wavo saka ini nokurwadzwa kwenyama yangu ndikati ini dzangu ndikundisiye zvinhu izvi zviri panapa ka hazvibudi ndikainditaure muroora kuti wambodini kuuya hako kana kuya wombogarako papi pano ndabva iko wobvako andoenda kwaunongochinda haasi kugara pamusha ari kumusha kwake saka ndopana ndida kutaura naye kuti toita sei nezvinhu izvi kana ati mhai ngazvisare zviripo mati mwana ndawe atori mbatya dzake nekuti inini handipo handisi kuziva kuti kana ari kuno ndawe atori mbatya dzake. Maita zvakanaka mama ndakatuma musukuru katatu pakati ehoni kechi3 vakandipinza kuti nyaya yako kwachiduku kuna baba kuna sekuru aiwa ndaiti muroora ndichida kumusa uya utare zvinhu zvikuda kufamba zvinosara zvikabiwa haniwana kana zvichiita ouya kosara papi pano ndo panyaya yandaida kwaari imimi kubva kwakaita kunoita here munhu kana akumusha kwake angaone mukana womboya kusara pamapenyu inini musina munhu wati akabvireipo. aiwa kana mwana nemuroora vachinetsana tisina kupuwa mari dzaiti handina kupuwa dzaiti kuti mwana akataura kuti mukadzi handidi kana tiye muroora ana kutaura kuti mukadzi uya bhiro yakati anotaura kuti murume handisi kuda akati ndichamboenda kupi kumba ndikati allright kunei makati mubvunza kuti kunei musingazivi nyaya dzaakaedzana kumusha aiwa nyaya dziripo zvake asi akangondichamboenda kuvabereki kumusha kwangu ane nyaya dzei inini ndimai pamusha ipapo. aiwa izvi dzakuda vanhu kwachinenge ini yangu yandapinza ndei izvi dzakuda vanhu kwachinenge nyaya zvedu iripo taura kanyaya saka ndidzakumira dzega uyu muroora weyu nyaya dzingaita 5 dzemusha mei mwana angabvepo momuteera kuti tumbuya utore mbatya dzako uye pane nyaya dzakadai kupiyana piyana murozviona zvezvaita aiwa kana zvisingaiti haisi nyaya ani mwana asi kuti deni rangosunga ndikasiya zvinhu zvani zvakaiti mai makadii kundiudza ndakatora zvinhu zvangu kana ati izvi zvinhu zvinogara zvakadaro haisi nyaya ndinongosungaonasi munopuwana anokutaurirai mune mamuona kudare haana kuuya kumusha kwacho hamuna kusvika kumusaka dziri kutumaona chini pamindroso kuimadini kusvika kundima yacho ndinosvika ndaura naye ndateera muroora wavo kana kakadaro siyasvika kwa imimi murunzi wamuri kutaura muchiti zvoni zvenyaya zvinodayo kwachinenge imimi hamusi mushambe kwachinengera saka muri kunetsekerei kutura zvinhu zvemunhu akaroorwa kwachinengira vandiwe kwachinengira vanongosara nezvinhu zvemuroorao ndini wacho ndiri pamba ipapo hapana mumwe munhu saka uve kwachinengira wacho ndaanani wamuri kuti vachadiwa kwachinengira murume wacho ari musango ndomudini ndochidini saka inini chandiri kutanda chokuti kana zvikatsakatika zvinokuzvenzverai papi kana musiri kwachinengira kana zvasara maoko mangu nhasi nonika kuti ifoni yangu iyi sara nefoni yangu handinange apo ndouya kwamuri ndimi makasara nefoni yangu handimona
asi kana dara kwachinengira vacho vari kuti chii muroora wenyu muri kuona haasi kudzoka muda unorapwa handi munotoshuma wemumusha menyu ene zvandi matoshuma ndikuenda kudare handiti nenyaya yei kutaura kuti nenyaya yekuti muroora dati atore hembe dziri mushomu dzaakandisira ivo vacho vari kumboti chii pamawaudza kudaro kuti kuti kwachinengira vari kuti baba vacho vari kungoti ini muda ndidiwo muzose munhu akura so muridzi ngapedze nyaya dzani dzake ndi baba womwana vari kuti muridzi ngapedze nyaya dzake nati zvara vani vake ndaveni muzukuru ndiri pano muzukuru nyaya irikutaurwa nawo ngatibatsira here kuti nyaya iri pachena pane nyaya yei apa pane nyaya pamusoro nemambo timbopinzwa nyaya yedu nemakurukota ake ini ndichisvika vachitaura mbuya vangu avo vanoti inini ndadzoka ndoti ndorwara pakurwara paya ndinoda kurapiswa saka mune zvinhu zvinomuroora handisi kuziva kuti chii chirimo pamwe zvinosara zvobiwa indisiri saka chindi mati tauya makuseri mari ini ndangoperekedzwa mbuya ndangoperekedza mbuya kwari kuenda rekandiperekedza varume vacho havagoni kufamba hazvibvumirwe here zvinobvumirwa kuperekedza ndiwo zvindi kuti asi hazvibvumirwi pane nyaya tanga isingazvizivo pane mukadzi asina nyaya anotama musha abva nguva yakadini mukadzi vangoti ndiperekedze mbuya mukadzi semunhu angazokauni mamukuona kuti pane nyaya asi mbuzai matisekuru vagunofamba imi ndindaini masoko asekuru manje ndaina mbuya sekuru ndataura navo nezvinambuya vatikawirana kuti inini ndichataura mazwi asekuru sekuru vari kuti perekedza mudzimai uyu unotaura kudaro uchiti unotaura manje vaibvegwa jeke mukakoperedza mbuya chete kuti vari kuti vafamba vega ayo zvinoitika paka chokwadi chizereka nepamusana pekuti kwamangoro ndiriko kwana mbuya ndiriko kana ukandidaidza ndinoenda ikoko semunhu anga ari samukuru wacho wamambo mauya makamirira saidiripi gaya samukuru anotoziva zviri kuitika ndo zviri kuikanwa nedare samukuru haufaniri kunge nekuti mati samukuru saka samukuru munofanira kuziva zviri kuitika pavanhu venyaya murume nemukadzi pane zvimwe aiwa papa zvisingagoni kutaurira kutaurira kupi 2 years zvino 2 years ndingawabatanze ndangoperekedza zvinhu zvamuri kutaura zvamuri kuti zviriitika ndo zvamunofanira kutaura mudare muno kuti nyaya iwane kugadziriswa mukasazvitaura chamaurira kunoka isiwa panenge pasina ndinogadzirika sei sasamukuru sasamukuru vachipamwe here vanhu venyu ivo varipo wevo chikuneza samukuru aka vari kutora nyaya yekwachinoingira kuta yavo
Nekuti imimi nhasi mukadzi wenyu ndokwachinoingira imamusoro kwazvinoingira mauya maperekeza mukadzi wemunhu mudare rekwamambo yekunyanya kwachinoingira imusi chinoingira moti ndavaya nambuya matuma yakina sekuru kuti ndamumirira nyaya ina mbuya kana kuti mangoperekeza mbuya mangobvunza ndinobaziva ivo mauya muchimuneripira mauya narupana mbuya muchamboperekedza mbuya pane dare ravo kuti mune zvinhu zvemuroora mumba mangu mushamani mwachinengira iwe uri kwachinoingira aiwa handizive kwachinengira kupinda mhosva isiri yavo ndipamwe mabvunza sekuru saka ndonoti sekuru zviri mbuya vanezvi zviri mushameni womusekuru ndaakuvaperekedza ndochinoti mazwi enyu sekuru ndoachabvunzwa kuti mudzi wenyu mushari kuti saka ndonoti semuzukuru wenyu ndonotaura kuti tikuna mambo kuti sekuru vari kuti zvinhu handichazvidi musha mangu nokuti muroora handichamudi kana kuti mukadzi akada kufamba zvinhu handichazvidiba musha mangu zvingayatora vanhu kamangori zvacho zvinhu zvavo mazwi asekuru ane makutaura darotoziva kuti awo saka vachinengira vari kuti zvinhu havachazvidi mumusha mavo here imoti havachazvidiba nokuti mukadzi akada kufamba vari kuti hazvibve mumusha darotoziva kuti saka vachinengira vatoramba muroora vati havachadi nokuti baurabvisa mukadzi vambofamba matopedza nyaya mani mukati maperedza mbuya badzi mbuya vati vachingoti nezvinhu zviri mumusha vachinengira vacho varipi moti mimi basa havasi kufamba saka mabva zvamaita because makuperedza mbuya pamwe vanotya kufamba chete saka mugoni kutotaura chinhu mbuya wangoti handina hangu ndangoya ndega vanenge vati ndaya ndega akuperekedza ake haana basa ndisamukuru zvakare ndofunga vachinengira vari kuti mwana ngapedze nyaya dzani dzake ani mwana ndopandokutsokoza futi ndofunga tichiuya kuno tavati isu takuenda tonoti kana tazvobvunzwa kanzi inini handisi mukwasha kwamangura ndona mukwasha wavo ngaapedze nyaya dzake ngauye kudara apedze nyaya dzani dzake saka imi kana muchiti handisi mukwasha kwamangoro basi imi kutsvage kupa zvinhu zvavanhu ndibaba vari kuti handisi mukwasha kwamangura ndona ndibaba imwe miitai kuti zvinhu izvi mutaure rinokomangura nyaya dzenyu dziri dziperi vari kundipindira kuti handisi mukwasha kwamangura ndona saka inini dei isi nyaya yekuti muroora akasiya zvinhu mumaoko mangu ndandisina prombe kuti ndouya papi pano zviri kwamangoro zviri kwachinengira kana nei ndokwazviri so ndokwazviri baba vatoripo zviri mumbai kwachinengira imamuna munorwadziwa nepo because makasirwa pachinengira kuti mugadzire zvemwana wekati muri pachinengira vakati handizvidi mukaemasina muchisirwa but makatochisirwa kuti vachinengira vaizvida saka imi hamukachiba kubva papa uchiti iwachinengira vatoripo hamukabva pachikubva papa munobva kubva mumbai papa hapachiripo chamutyisa ipapa ini chandingoda kubvunzisa ndechekuti madhoo ndosiya ndakakira ndezvekumba kwenyu neyo kwachinengira aiwa murume wangu murume wegura kana tobva atobva pamba pacho ane mwana apa pachiende kusiri kwake handipake kwapenyu murume atori aka vakadzimba pana vakadzimwa apo kana akabva pachienda apa asi pavo ndipake pamuri ipapo saka mumutaro baba ndakubvoenda kunorapwa pamusha ndambobuda asi mune zvinhu zvemurooro ndakuisa munhu muchengeta anoisa munoitirei tiri kutaura kuti isusu munhu atisatoita kana kumutsveta anogona kutora zvinhu zvemurooro amenhenyu amenhenyu anhu ekwachinengira ndezvekwachinengira imi muri wekwachinengira nezvinhu zvenyu imimi muri wekwachinengira handiti muroora yeye ndemuroora wekwachinengira zvinhu zvitori mushamo zvamuti zvemuroora zvezvo ndezvekwachinengira saka zvinhu zviri machinengira izvo handiti imi kana maakubva mongooneka murume wenyu ini ndaakumboenda asi mune zvinhu zvechi zvemuroora handiti moenda yenyuzvo zviri kwachinengira zvinizvi muroora apa muri kumuda weya kana muroora akauya anoya kumusha kwenyu kana kwachinengira aiyo ini anditoti zvakasazvo mumaoko mangu mangwana zvozvo tati anoya kupi kana auya anouya kokwandiri munhu akakonzera kuti munhu auye mwana wenyu kwachinengira handiti wamakaita neachinengira handiti saka vanhu vane zvinhu zvakaita zvinhu izvi ndiwo kwachinengira imimi kuti mukatosiya kuti zvirimo zvikatsakatika zviri kwachinengira ndaana achinengira vane zvinhu zvavo nokuti vabereki vangu vachiti mangwana zvozotinika kumusha kwayo akana muchiti zvikunetseka ende munotora mwana wenyu asingakunetsei imimi torai wenyu mwana asingakunetsei motitora zvinhu zvoendese kwawakadii kwawakawana munhu matopedza
Kuda kuburitsa vanhu vasingabuyi vakarambana kana kuti vakaparadzana vakanyarara. Imi makuda kurovera kuti kubatsira mwana kuti aramba mukadzi vakasiyana nemukadzi ndati aburitse nhumbi dzemukadzi wake. Inini mufanoende. Ini handikufana kuenda. Ini pakuti vakarambana sani ndasvikapi ipapa akwana munhu akubvisirwa nhumbi. Aiwa, ini ndichida kungotaura naye toita sei muroora ini ndinoda taura ere mwana wenyu ndotsvaga mukomana toita sei nemukadzi wako. nembatya dzemwana wamukadzi wako. hapana kushata. Ndayambuya. Mukadzi uyu akauya mumusha menyu iye zvinezvi akafira mumusha imo mwana unzi afira mumusha mekwani nekwachinoingira. Saka hapana dambudziko. Imimi kwamuri hazvisi zvekunzi kumusha kwenyu ndemachinoingira. Saka siyaiwa nekwachinoingira wapedzise nyaya dzavo ende munhu wekwachinoingira anofanira kupedzisa nyaya mwana wenyu amuri kubereka kuseri muchiti hawanika anondinetsa iyeye ende maya vanotora advantage yekutongoendesa hembe dzemuroora ubototi zvatopera kuti hamurambe kuroora hamusi makambondomutsvaga aiwa kana muchiti uya utore nhumbi dzako aendepi nadzo. kana magutikaneza vainotsvaga vapiwa advisor kana vakasimuka vakatsamwa auya atakure zvinhu ndiye akakupai mapasuru ese epasuru idzo dzembatya idzo nemudzimai pasuru dzaunzwa nemunhu wani mwana wenyu ndiye atoshata kwamuri. Muroora anomboshata ane chigumbo chake chekuti ndongobuda here munhu mwana wenyu chande atori nenyaya nemi kurereka kwesi kwamakaita musoroka musarerekeri muroora. Iye muroora yanozvitakura achindosiya kupi zvinhu zviri zvekwachinoingira mbatya ndedzakasi dzakabva kwachinoingira anozvitakura achizviita kumba kwani. Mwana wenyu ane nyaya ari kupi akapedzera kuuya kunoriwa mukatomutaurira achibva atongodzokera vanga vane nyaya idzedare iyo aibva atotena kwadzokera achitika ndini nazvo asina kuona mukadzi wake apa mudzimai wane nyaya hawo akatena achiti kubva pamba apa achidzokera akati neni achikuwira akataurwa vanasekuru vaiti iwe ita zvinhu zvako zviperi handisi kuda kuti hama yedu ipinde mukati menyaya dziri achibva azobuda akuenda kubhazi akanga asiya ati chii kupedzisira chakafanana nechamuchapiwa muno haana kuti akataura kwandiri akangobuda bereka hambeno kuvabereki vacho kunana baba kokunana sekuru wanga wamudaidza vanasekuru vangoti tete mukomana tiri kushanda naye vanasekuru vari kutaura nyaya iyi ihanzvadzi dzenyu ndo vari kutaura nemuzukuru wavo. Vanasekuru vasanyanya kupindura ipapa wekwachinoingira ngavadhile nemwana wavo. vari kutyira vakanasekuru ndo vane uyu futi anasekuru handiti ndo vane muzukuru. vanasekuru ivavo vakafanana nava ngavadhile nemwana wavo. Kana ari anasekuru ivavo vasanyokushukurudzira vachinetseka kana vachidhila nemuzukuru wavo handizvo vakakutaurirai ngavadhile futi nembatya bhozi muzukuru wavo ndiye anobvisa mbatya ndiye anonotaura nayo kwamangoro. vanogona futi sanasekuru vanogona futi kuperekedza muzukuru wavo kwamangoro. zvakaita inini ndine muzukuru wangu uyo anotondiperekedza kwandakaroora inini tonopedza zveko handiti kana kuti inini ndomuperekedza kwaakaroora futi tonopedza zvepi. Saka anasekuru kana vachigona kusova ngavauyevo kana vachitiperedzerana kwamangoro vopedzerana kuti mbatya idzi dzibve kana muchida kuti dzibvemi. aiwa ine asipa kuti gadziri but iyo nyaya yavo ndeyekuti tachida kutora tete iwe vanga vachimugadzisa panyaya yekuti iwe nomukadzi tikuda kuti mumboya tomboita pagara tipogara pasi kana vachigadzirisana mbatya dziri pakanaka. aiwa ini ndachiti kwandiri kuenda dzikabiwa makambotaurira kwenda izvo zvaimwe nyaya iyo kana vachigadzirisana tavadzokerane kana muchifungwa zvavanga vakarambana nyanya kutya kuti dzimuroora ndo dzingabiwe dzenyu dzichisara. isaika idzodzo ikoko dzomwe ndovhura bhegi rake ayapera
muda kutaura nawe aiwa ndichitaura nemuroora saka nimuvana muda kutaura nawe aiwa svika ndatomusiya muroora pasisina hani mana hani ndauya panapo ukanzi apo ndobva mabvunza kuti nyaya yacho ndeitobva tadini ndakupindura saka nyaya nemwana wakamangoro zviri kwamuri hapana kushata tiende mubhondo gadzirisi kana mazogadzirisi matadza kuwirirana nekwamangoro mwana wacho aripo ndopataakutaura iyo nezvinyaya yechipamuri yese yakadaro hapana yamunotsaura because nhumbi dzemunhu ndomunhu wacho unyanzvifamba enda ndogadzirika nyaya kana musati makutauma nhingirika nyaya iyi utabvakuona kwamangoro rimwe gore vafunga zvimwe zvisiriti kuti takakutora mwana wari nenhumbi dzake vanenge vachitaura kwachinengera mauya manje mauya matapindura zvakanaka aiwa ina ndiso chinoengera kana vauya vanoya kwachinengera imimi nhasi muno mavhuma kutakura bhatiri kwachinoingira ndosaka nezviri kunzi vanhu vacho vaitaura nani nemi kwachinoingira akarasika naye pandekutika yeti yenyu ika mukasiya mukapakuza ndiwa muno mchibvunza yeti yani yenyu kuti yeti yangu iripi saka ini zvamanijekesera kuti aiwa hapana chinouya kwauri isibo ndongosiwa zvakadi chinouya pakusiya heti kwamaita hati kusiya kuti mochisiyira munhu heti pane hamungosiyiri wese weseka pane waunosiyira chinoita kuti usiyirwe ichocho ndo chine nyaya muroora akasiyira vamwene vake vakabereka murume wake kana paine zvanetsa kana kuine zvanetsa pazvinhu zvangu vanoziva kokunanga vanoziva kuti murume wacho aripozvo munongoroswa kuti iwe mukadzi wako uya yaripizve ona akasiya zvinhu yeti yake iyi hamunetseki nazvo yeti yemukadzi wako irapa vakaita papa kana mukasirwa yeti mukaona zvanetsa magarisa nayo ndongoenda kuhama dzenyu munoziva ndichiwirirana namainhingi saka vanga vandisiyira yeti yavo iyi ivo toti maita zvakanaka tipeni totoziva todi towirirana ndio kwamangoro vatu kana anga vapera ziva nguva dzinongoita nyore kundotora nhumbi dzemunhu asipo hazvigoni isusu hatitogoni sedare ini tsvagai kune mwana wamangoro vondomutora nemurume wake voya mumusha mei mozoya kuno kumane chinhuwana nokuti ari kwamangoro ari kupa muzvizii ava havatombotenderwi kuchengeta mukadzi wemunhu apa madzisa tokumbira musimu ayapera